Maswera sei mudare. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavigawo chitupa changu. I hope that you are good. Ininiwo I am a slay queen. Uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. I am turning 23 this year. Ndinogarawo muno muJoburg. Mostly ndinoita zvinhu zvangu magemu angu munzvimbo dzemafaro dzinowanikwa muRosebank kana kuti muSenton. Saka ndikudawo advice kubva kune vedare renyu sezvo zvamunongoziva kuti chigemu ichi when you are a slay queen it is very dangerous. Saka ndikudawo kuti munge muchindibatsira, and I want to tell you kana kuri kunzi kwainge kuine vamwe vanhu vanodhauta kuti being a slay queen is dangerous. It is very dangerous. Kana ukasabatwa nema-STI unenge uchingosangana nevarume avo vanenge vachida kuita marituals avo pauri. So they had done that on me. Some I am sure, but handitombovazivi nemazita avo sezvo tichingosanganawo mumaclub imomo totosika bonde redu. Ndiri munhu uya wekuti I am spiritually gifted, so when there is something that is off ndinokasika ndazviona muhope dzangu. Last year I dreamt of myself ndainge ndichirwara zvezva zvekurevesa. I then got worried, ndikati kochiko chiri kuda kumboitika. Ndopandakabva ndachizoenda kune imwe ng'anga. So munhu uyu anoita zvekurapa and is a herbalist as well. Akabva achizondiudza kuti kuno umwe murume uyo wawakasika naye bonde. Murume uyu zvaakaita ndezvekuti asati arara newe ane umwe mushonga uyo waakatanga azora pasikarudzi yako asati azoisa sikarudzi yake mauri zvekare nekuzozvizora pasikarudzi yake. So that thing is going to suck me dry. Ndichinwiwa ropa nemushonga wacho iwoyo. Asi ng'anga iyi yakabva yazondipa mushonga wekuti ndinge ndichishandisa. Mushure mekunge ndashandisa mushonga iwoyo zvose zvakabva zvaita senani. Again, just few weeks ago during Xmas I got very sick, but I thought kuti maybe it was my liver, because ndiri munhu uya wekuti I am alcoholic. Ndinogara ndichingonwa doro, too much alcohol, but apparently ndeumwe murume zvekare ainge achida kundishandisa pama rituals who did that to me, but it is a different story. This one iye akabva azosiya a demonic spirit inside of me through bonde chairo, so that anokwanisa kuzorara neni paanenge achinzwa kuda. And ndaiti kana ndikaenda kumba kwake I was not sleeping well anymore at all. This spirit would come to me and attack me until I got helped. These are just too many dangerous things happening. Now I am afraid kuti I might even lose my life nekuda kwemari idzo dzandinopiwa. Saka varume ava penite depending nehomwe yemurume wacho kuti inenge yakasimba sei, but kazhinji munhu anokwanisa kundipa 2000 rands usiku hwose kana kuti 5000 rands usiku hwose. Ndiri kuda kusiyana nazvo zvinhu izvi zvandiri kuita. I want to stop, but how? Because inini I am a foreigner muno munyika yevatorwa yeSouth Africa, and I also come from a struggling family. I have even considered kuita rituals avanoti ukutwala rituals kuti ndinge ndichikwanisa kuromba. At least the money is worth the pain, not izvi zvandiri kusangana nazvo. Ko zvakagosiyaneiko nekuromba, kugara ndichingopiwa ma-STI nekushandiswa pamhiko nembinga dzandinenge ndasangana nadzo. Anyway, iniwo ndinobva hangu kuLesotho, but ndakaberekerwawo munomu muGauteng. So mukomana kana mukaposta ndizivisei. Apo pandainge ndichiri ne19 years I then dropped out because kuti unge uchinyora matric sezvamunoziva panenge pachitodiwa mapapers ako anenge ari valid to write your final exams. Zvino ini ndainge ndisina mapepa akanyatsokukwana, and then I had to drop out. I know kuti out there are people that are going to judge me, but let me tell you kuti life is very hard. Ipapo pandainge ndiri mumatric I had to somehow
drop out even if it was not about the papers. Ndaenda kuchikoro ndisina kana chandinenge ndambodya. Sometimes ndaizotoita zvokutokumbira angava ari ex-boyfriend kuti naiwe ko chimbondirangarirawo undipewo mari. Sometimes munhu uyu anenge ari mukuru kwandiri chaizvo, saka aibva achizoti iwewo kana uchida kuti ndinge ndichikupa transport money uri kufanira kuti umbotanga wauya kumba kwangu. Ndaizoenda kumba kwake, then I will sleep over at his place so that in the morning aizonondisiya kuchikoro. Saka nesituation yandainge ndakatarisana nayo ndaizokwanisa kuita munhu ari right here kuchikoro kwacho. Inini ndainge ndichitoita zvemujolo, not kuti ndainge ndichizvifarira zvemujolo, but yainge itori desperation chaiyo. I was really desperate mukoma. Handidi kukunyeperai. I started being independent from a very young age. Sometimes ndaitoenda kutonoita mahook up nditori neschool bag nemauniform angu, you can imagine, ndichibva kusleep over ndichienda kuchikoro. And tell you what, I am a last born at home out of 6 siblings, but they are just people who don't even care, cause my mom has stress. My father passed away apo pandainge ndichiri ne4 years. We don't even talk to each other because my family, it is really terrible. Ndiri munhu uya wekuti I am a loner. Now I choose to stay away from all of that drama, but zvinorwadza. It is a painful thing because I know I am all that I got, so it's either happy or not. Ndinofanira kutoti ndige ndichitoenda kumaclub, kumarestaurant uko kwandinokwanisa kuwanawo mbinga, ndobva ndaenda nembinga iyoyo kumahook up. Am I insane for considering zvinhu izvi zvekuromba? Ndafunga hangu kuita zvekuutwala, and I am emotionally drained from what I experience from this slay queen life. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, saka ndanga ndichingoverenga ndichitokupaiwo translation. Zvakangoma hazvo vedwe. Mwanasikana uyu ari kuti hanzi I am living the life of a slay queen, and zvinorwadza. Unongogara uine ma-STI day in day out kokuzoshandiswa pamhiko naimi. Saka hanzi zvakangofanana kana ndakatarisa upenyu hwangu nemunhu akaromba zvakagosiyaneiko. So let us try to speak with her in the comment section. Hanzi ndinobva kuLesotho but ndinogara ndichiteerera maconfessions enyu. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoshanda pane imwe kambani inowanikwa muno muHarare. Handikwanisi hangu kuti ndige ndichikuudzai zita rekambani racho iroro, but izviwo ndo zvandakazosangana nazvo muofisi maboss mushure mekunge umwe mukadzi uyo ainge achishanda sacleaner arwara. Saka boss vangu vane kamwe kakunetsa, so vakabva vati since you are working as a receptionist, nguva zhinji unenge wakangogara zvako uri pafoni, usaramba nekuti ndinogara ndichikuona. Saka nyaya yavapo ndeyekuti iwewe kana ukaona kuti pareception panenge pasiri busy, then unobva wazotanga kupinda mumaoffices uchicleana nemumatoilet uye zvekare nekuzopa vanhu tea vanenge vari mumaoffices avo. So mukomana acho ndakabva ndangoti it is okay, ko ungagoita sei uri wenhamo. So that is what I will do. Ndaisvika makuseni ndobva ndatanga kutsvaira maoffices evanhu. Nerimwe zuva mukoma bosi vangu vainge vasipo, munhu uya wekuti office yavo vanongogara vakaivhara. So there was something that I needed from his office. Kunodai ndikatoona kuti it was open, but maiva nekamwe kamunhuwi zvaizvokuti iroom inongogara yakanzidwa kuvharwa, saka munotanga kuita munhuwi uya usiri right. Ndakabva ndachizotanga kucleana. I opened the windows. Mukoma handina kana kumboita 5 minutes ndichicleana. Ndakati ndichingonovhurwa drawer repa office desk ravo, ndopa ndakabva ndazoona kuti mainge muine mbiya yainge irimo. Mumbiya umu mukoma maiva nezvimwe zvainge zvichiita kukwata zvichiita sekunge maporridge. Ndakati ndichida kunosimudza mbiya iyoyo, ndikabva ndanzwa boss vangu vari mugodzi mangu vachiti ko uri kuitei. That was the first time kutoonawo mweya wemunhu. I don't know if people will understand me. Ndakaona the spirit of my boss
vakatoita zvekutouya kwandiri vakanditi vhara drawer iroro, vakabva vandibata muromo wangu. Musikore wese wezuva ndainge ndichinzwa ndichitemwa neumwe musoro. Vakabva vachizondifonera vakabva vanditi, I know you cannot talk right now because musoro wako uri kutema, asi nguva yako yekuchaisa kana yakwana usazochaisa, wazvinzwa here, because I have driven out of Harare but now I am driving back. Mukomanashi dzakazoti dzava kuma 5 past 5 ndakasara ndiri ndega. Apa ndaita kunzwa kuti muviri wangu waita kurema. Saka bosi vangu vakabva vachizouya manje ndokubva vatanga kundibata-bata. Kana simba rekuti ndinge ndichirwidzana navo ndainge ndisitomborina. Ndaingoti komuri kuitei. Vakabva vanditi kuti zvinge zvichitoita right, otherwise unokwanisa kufa, uchatorara neni, ndiko kuti ndige ndichibvisa mweya uyo uri munyama dzako. Vakabva vaita zvavakaita nene mukoma. Most of all ndainge ndiri kuma period. Kutaura kudai handitombozivi kuti kana pedi rangu vakaenda naro kupi, because vakabva vati this one I am taking it, but ndakazoti mangwana acho makuseni ndava kutarisa muka waste bin because ndoma vakanorikanda imomo, ndikabva ndaona kuti rainge risisimo. At that time ndaitota sekunge chizombi, munhu asina kana chaainge achimbofunga. Vakabva vazoti kwandiri wava right. We then got into the vehicle. Vakabva vazondipa $230 ndo mari yavakandipa. Ndakazoti ndawana zvivindi ndikabva ndazovabvunza kuti ko izvo zvandakasangana nazvo muoffice menyu chainge chimbori chii. Vakabva vati kwandiri ndo mushonga wandinoshandisa mubusiness. Vakati ivo pavakatanga business ravo, pavainge vava kuita sekunge vainge vava kubudirira, vakabva vachizonzwirwa godo nehama dzavo, vakabva vazotanga kutumidzirwa mweya wejambwa neminyama. Then ndokubva vachizoendawo kun'anga uko kwavakabva vazonopiwa mbiya iyo yandakaona muine zvimaporiji zvainge zvichikwata. Hanzi poriji iroro kana richitokwata ndokutoita mari kwavanenge vachitoita. Saka vakabva vanditi nyaya iyi handidi kana kuti unge uchizoiudza kana ani, but dambudziko riripo mukoma nderekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kutopepuka ndobva ndatoona kuti ndinenge ndiri panze, kana kuti pandinomuka ndinoona kuti tsoka dzangu idzi dzinenge dzakazara huruva. Ndava kungogara ndiri munhu anenge akaneta. Pandakada kumbotaura navo last time about this, vakangonditi we will talk later, ndokubva vatondi ignore paya. So here I am, ndiri kutsvakawo help. Mukomanashi ndibetsereiwo kana kuine muprofita wamunozivawo wekuti ndinokwanisa kuenda. Ndakamboenda kune umwe muprofita wekuchitungwiza uyo ainge ava kutodawo nezvangu, on top of that ava kuda futi mari yakawanda. Ndikabva ndatongoona kuti imhepo yacho iyoyo ndo zvavakataura kuti kana ukazama kuda kuzofamba uchazviona, uchazozvara mwana asina baba, wararwa nemaprofita. So I know kuti vanotondisundidzira mhepo pese apo pandinenge ndichidawo kufamba, kuti ndinge ndichinzwisisa kuti ko zvii zvavakaisa munyama dzangu. Nemurume kutaura kudai hatisi kana kutombowirirana, because ndinonzwa ndichimuvenga nemoyo wangu wose. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Kana muine kwamunoziva kwekuti vanokwanisawo kuenda, ngativabatsirei. Let us try to give my directions mucomment section. Inzwaiwo confession iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu. Hanzi mukoma makadi, please help me, ndipostereiwo nyaya yangu. So rangu idambudziko uye zvekare handizivi kana mukati confession, but zvinhu zviri kutoitika mumhuri. Ndiri kuraramawo ndiri kunoku kuWitbank, kuno kunyika yevatorwa yeSouth Africa. Saka kubva zvandainge ndakauya muno mujoni ndaingoita izvozvi zvekudanana nemaSouth African, ndikatosvika pakutokanganwa kuti ndinobvawo kuZim. Asi ndakazoti ndasanganawo nemukadzi wandakasangana naye mainge muri mugore ra2016, ndokubva tachizoita mwana wedu after 2 years. Saka akabva achizotanga kundikurudzira kuti tinge tichienda kunovaka kumba. Ndakabva ndachizotaura nabamunini, he is the last one remaining in the family. Ndikabva ndati bamunini ndo nyaya iripo, ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchindichekerawo pekuti ndinokwanisa kuisawo chitumba changu. Vakabva vapopota, vaita zvokutondifonera mukoma, vachindituka vachinditi ndiri rombe, ndichafa ndiri rombe. Apa ndainge ndichizamawo kuti ndinge
ndichiunganidzawo mari, zvinhu zvakabva zvazooma. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe gore mushure mekunge ndasungwa nemapurisa ndokubva ndazodzoserwa kuzimu, ndakadzokera kumusha mudzimai ndikambomusiya kuSouth Africa ndisina kana chandainge ndiinacho. Ndakabva ndati panoka ndava kutoita by force. So sekuru ivo vainge vakatenga munda wavo wainge wakakura ndokubva vazogovera vana vavo, in which pamunini ivo vakabva vazoita undyiri ndokubva vazochizotora imwe minda. Isuwo takazomboita chirombe tiri kuno kujoni, vakabva vazotengesa minda yaya. Saka ndakabva ndazongoti ndasvika kumba ndokubva ndatozvichekera pangu pandakati apa ndipo pandasarudza. Painge paine umwe muti wemumango ndokubva ndazoutema muti uyu. So ndakati ndatema muti iwoyo mukoma, vakabva vandifonera vakati iwe uchazviona. Mukoma mwana wangu akazotofa ndichiri kuzimu. Kungotema kwandakaita muti iwoyo ndokutofa kwakaita mwana wangu. I know kuti bamunini ndivo vakazvikonzeresa nekuti ndainge ndava kurwirawo kuti ndige ndichiwanawo pangu pekuti ndige ndichizoisawo dumba rangu kutaura kudai, like that case that he said upon my life, it is still there. Mukoma vakanditi iwewe uchafa usina kana kuvaka, uchafa usina kana bhara. Mukoma zvimwe zvacho kana ndikakuudzai munoti sometimes ndiri kunyepa. Ndakambotenga bhara mushure mekunge kwedu kwatinogara kulocation kwaita problem yemvura. Bhara iroro ndakaritenga, ndakati ndasvika pamba ndatoriisawo panze bhara iri ndichiritsvakirawo nzvimbo because kwedu kunonetsa mbavha. Bhara iri mukoma ndakabva ndachizobuda panze ndikaona kuti rainge ratobiwa. Mukoma, as he had cursed me, that is what happened to me, kuti uchafa usina kana chauinacho. Ndichiwawo panapa padare renyu ndikutsvakawo help. Mune muprofita wamunoziva here? Ndiri kunoku kunonzi kuWheatbank. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakaudzwa kuti uchafa usina kana bhara. Ndatengawo bhara paya nekuti kwainge kuchinetsa mvura, tichida kuzorishandisa ipapo pakuzonotakura zvikubhu zvemvura nei. Hanzi kunodaiso ngobva nebhara riya kutown rikabva ratongobiwa same day. Zvakangooma hazvo vedu we.